I'm sorry, Mambo. Ndawo nditwa next day market. Ndawo ni nawo yangu yemundu. Ndakapuwa ni muri kwa mashita. Ndapuwa mundu wangu ni muri kwa mashita. Ndakaita zvinhu zvinodiwa kuti munhu anzane munhu. Ndakutanga kushanda munda wangu. Mwari achiri kure nemhuri yake akauya. Akatanga kuita basa rangu rinandatanga kushanda musi wacho. Ndasanganisira makumba 5 ndandachera. Ndichindise mapozi. Ndakanotora mapozi kuti ndise makomba iwawo ndopinda kusvika Maria nemupasha wake vachifutsira makomba avo. Wakaenda pamberi wakanodzipura kuti ndandaisa pamunda ndandakuwana vanhu pamashina. Zvadaro so ndakadzokera kwaSambo. So sekunge ndandafamba navo. Ngati ndozve ndawana kumunda kwangu kuitwa navanhu ivavo. Anza wadaidzi. Asi panoda chii? Ndokwamashita. Kwamashita panguva iyoyo hapana anga ari padhuze. Ese wanga uri mumabasa. Takagara. Ndadzoka kuna kwamashita. Ndizvo zvaitika kuno. Kwamashita vakati hazvidaro because munda ndewako takapa iwe. Toita sei? Ngatimirire patinodini? Patinouya. Joshua wakazouya. Wauya. Takaenda kudarira sabhuku raZemba. Ikadziwa nyaya. Maria akabvuma kuti tinoona mugano wangu naye pamberi pedarira sabhuku raZemba. Tatosimuka nedarira sabhuku raZemba. Mukwasha waMaria akafutsira makomba angu akadzika semudzangu. Ndopaakatungamira futi kutanga kufamba kuenda mberi. Sabhuku raZemba wakamoti kuri kuenda kutuko iwewe usina nyaya ipapo. Iye akabva adaira kuti inini kana sabhuku musikadi kuenda kuona mugano regerai. Darira sabhuku raZemba nasabhuku raZemba wacho wakati hapana kwatichadini kwatichaenda. Kubva ipapo nyaya yakabva yangomira. Kusvika ndadzoka futi kune kwamashita kuti zvaapapi. Nekuti nyaya yangu toda kuti ndione pekuti ndigare. Kwamashita ndipo wakazobira nayo kuno. Tiuya kuno Isumu. Musi wa12 July takauya kuno kwakabva chinzi hapana dare. Takazodzoka musi wa5 September. Tikadokerwa senguva dzinodzoka. Tikazoti pachauya vanhu vachanoona mapurisa kuti kwakamira sei kugara samashita. Mapurisa akauya zvechokwadi. Wauya wakataura kuti inini nhasi siri sapoti kunge ndiri kumashure kwaMashita. Asi ndakufana kuzvimirira panyaya yangu. Saka ndaita saizvozvo. Wapa mari yekuti wasvike panonzi painspection panenge pacho wakasvika. Wachibva ikoko togadzira kuti tizoya kudare muzuva ranhasi. Mari akatema kuti muti uri kusaidi uri kuyadi kwamunda kwangu. Akautema aminoti aida kuushandisa chii. Zvese zvichiitika. Mukwasha waMaria anosenda maaudio message mufoni mangu. Achindisvika pakundiudza kuti anokwanisa kundipa futi kana ndikasvika palady iyoyo. Anondiudza zvinhu zvandisingakwanisi kunzwisisa kuti ane simba ripi kana kuti pamusoro pemunda wandakapuwa naMukwasha. Saka kutaura kwendaita ndauya ndichidambura zvino kuti ndifambe. Ndio nyaya ndayo nayo pamberi penyuma. Saka lendi yako watereza sei? Takatora lendi yako pakati pao ndiani? Ni Maria chiripo. Mai wale. Maria. Sangani. Yes. Ini pakuti wakasenda hapa ini ndakapiwa ndisekuru Mwashita gore 2011. Tikaenda kwaSabhuku tine mwana wangu mukomana wangu. Sabhuku akauya akati ndoda kuti tisvike panzvimbo ndichiona kune mushipa handidi zvinosutadza mangwana. Tikaona sekuru raZemba asati ashaika. Ndobva tatopangidza mugano. Mugano toripo unongodzika mudhudhu wemvura kubva tichakutanga kusvika mukati mwenjimbo yepamucheni. Ndotofamba mvura tichitotaura kuti mvura inobva pacharendi kutsika kuti kana gwenga riripo inini kana ndikapindamo harioneki rinotochereka nemvura. Munongomira musaidi rikoko. Ndipo pandingoti nanhasi pa. Saka ndikutoshamwa vandivazivi. Kuti wakazotanga kusvika ndopenda munhu ndiye akapinda mundana
2011 sabhuku vanozviziva. Imi makawaka here? Ndakawaka nemhuri dzangu. Kuiwe samani? Asati awaka pamunda. Asati awaka pamunda? Kuti makawaka rini? 2011 iyo kwendakangopangidzwa ipapo kwendatanga kutongoisa mimba nekusiwa rini? ndichilokitwa pa 2017 2019. Saka 2019 unalokitwa seku 2019 pane munhu apo utara 2011. ndingade mawitness yoko machita wacho. Aiwa, but kana ndikuti kana wakalokitwa 2017 awa mai wakalokitwa 2011 wakatowaka. And saka iwewe manje wakuya 2025 ndingepako asi pane mabuilding pangu inini hapana wako munda kondiwa asi izvazvo kondiwa racho rikurimwa here harisi ambuya kondiwa rikutaura ndirere ndiri kuriparima muri parima vakatoya chitopangidzwa pamuda pangu ipapo kuti dzimba dziri apamira apanaka kunyepa kubatsiriba kunyepa chokati chinobuda chete angambona chekutotanga tati iwe wati 2019 awati 2011 meaning kuti panzvimbo ka tisati tatomboendapo mai avo wari pachi wari pamberi asi tazosvikapo manje ndipo chazoyasa kuona chokwadi chaicho. Saka isu tiri kuti chii tiri kuti akauya akaita inspection ndiani wakauya chikunga wanakuisa kuti machita wacho atawo ndiani okay wacho ari kwake agara pasi machita ndimaka chokwadi makapani mulivezvipo ndiyani kana kuti ndohira kutuli ndinotenda mazvita changamire mazvita mamutasaragare baba vangu ndine magware ekushayikwa kakafa 2015 baba ndinoitwa Enoch Mwashita. Baba vangu pakaita dambudziko taigara manext door namai ava nemurume ari kupurisa mukoma vangu, so zvakaitika mai ava vakadzingwa pamba neunhu hwavanga vachiita vanokonzesa noise kuMorris Depot kwakune murume wavo ndiyo mujengeni chena anonzira inoti mutenda mambo vadzingwa vaive nemwana wamudiki maida kusiriswa mbuya Mwashita ngona masambo kuti mwana ngona zvaitika vaiva vachiri kuita pambavo mai ndokuvatora panext door wapwanyiwa imba natete wavo zvazvasapo mai vati ndakupa baba akati ona mwana wangu tiwape nokuda kwemwana anonzi Faith akupolisi izvozvo ona mwana wangu tipadasira baba zvakanaka atisiri kunetsana ndobva tawapa patakawapa tazoapa baba agara akanotora mukoma wavo uyu ndobva vapa pavangavapa pakapo vakondera nemigani iripo nanhasi nemiti iripo pese apa ndipo vaingogara nguva yese havana kuti vabate kana sendi takangoenda kwasabhuku raZimba kuti tinotaisa munhu apa zvisina kana zvimurudo but iwo akuextenda waya ikuta na baba avakapewa izvi urubhadhara nemakore anenge 4-5 achibhadhara muchero wake mwanawo. Saka vakuya wakaita muna December tapa chahanzvadzi yababa vangu Terestela Chikonye ndipo vatokoisa waya nemukwasha wake vodzingira uyu ndati uchivaka chipinda pasi nguva yese akarugara mubhoti pamba pangu nanasi kugara mubhoti pamba pangu isaita kuti ane munhu apinde musabhuka ruziva arobate muchero wake for nearly 4-5 years angogara mubhoti pamba pangu chisingoaende kustendi kwake ndo panovharira avo waya vazotora ndokanga dzangu dziripo ndinofane Facebook yangu nemadhisefikera baba vangu ako zvinosisa zvinonyatsa kuti mai vatore masu akadai mukwasha akandithiretera tsoka ndavaitira protection order wachiti mwana wangu mupurisa anozvifaith kuchenda aite protection order getse kuti musapinde makaswa kadzura maka wachidzurira mwana wangu ari akapaka kudhara changamira wangu in brief ndine hanza dzangu dziripo ndo mashoko zvinotyisa zvinokacha mwana watotirena ndichakurai nemheni changamira wangu mwana dai vautara sabhuku ida aripo pasabhuku wainyarira akazvakadaro akati zvasabhuku kuti ave migari waiswa nehanza dzangu December nikwaisa waya patakawapa pokapana bani patakati ipo apa mapiwa ndipo munogara but wa extend ndo mashoko changamira wangu ndinotenda mambo wangu tinanzaza muziki pakati pedu pamusoro itangama ini ndinoitwa Chawanda Raino ndimutenda ndiri mwana wa mai ndini mukomana mukuru
Pakaitika nyaya dzese dzemunda ndakange ndiripo changa 2011 zvavari kutaura bamunina 2011 pakaitika zvakaitika mufamily medu family issues zvakaita kuti mai wazoze pataimbogara kusvika tapiwa patakagara ipapa nasekuru Mashita baba wawa tapiwa patakagara ipapo tobva taenda kwasabu kuenda kwatakaita kwasabu kuti chiuyana sabu ini ndakange ndiripo nekuti ndini ndaitoda kuisa waya tichiratidzwa kuti sekuru inini vakanditaurira vakati mapuo ako nekuti maitove newaya yawo sekuriwa mapuo ako unogumira umu nemumu uchiti usabire vataratidzwa mugano from 2011 up to now waya ndinongoti waya ikadona ndinongoya ndichisimudza mune mapuo kubva patakangotangaisa mapuo 2011 kusvika izvezvi ndo mungori nemapuo hapana chakachinja changamira hapana chakachinja zvokuti kana kutsvaga kana mawitness manext ndo kungobvunza random kuti kubva vanhu vakatanga kugara waya yavo muneziya ichitangira papi achisosa papi vanotaura changamira saka ndikushamisika inini ndakazoti gore rineri ndonzwa mai vakutaura zvikanzi pane vanhu vari kuuya pamba vachiti kwazitapiwa ndakatengeserwa munda nevanhu vekwaMashita ndikati vakatengeserwa munda nevanhu vekwaMashita munda wedu here zvikanzi varida kutopinda nekuti changamire patakatanga kutosvika 2011 tichigara pamba apa mai vakatosima miti mumunda imomo mune maavhu mitatu irimo yatone more than 10 years tichitosvika ipapapo pamba takatotanga kutokanya zvidhina tikatosuma kwasabu gomba ratakatotanga kutokanyira zvidhina riri mumunda imomo sa from 2011 tichingogara ipapo tichirima tichita se 2025 uno ndopazvaya zvikanzi takatotengesa takutotora saka ini chandakaona ndechekuti vanhu havaitora advantage yekuti mai vanogara pamba apo vari wega isusu tinenge tisipo saka zvese zvaiitika waingoita zvekufona tikati ayo kana pakuti vanhu vakuuya wechirume pamba imuri mega ndine mukwasha anogara musemubhuku tikati ayo imi michita yekuti mukwasha aite sei mukwasha isusu tiri kure mukwasha aite sei achione kuti vanhu vari kupinda apa posefiti yenyu amai nekuti vanotogara ipava vari vega netuzukuru saka ndo mashoko aripo from 2011 tichigara ipapo waya yataito ini ndindaitokokera waya yacho ndindaitoisa waya yacho pesi painodonha ndinotosimudza waya yayo gore negore hapana pakambochinga ende tinorima gore negore pamusoro utano kufunga nyaya yacho yakati ribewo mwana wacho ndinoona ngozi ndandisina kutoziva ndingadai ndakuunzirai ripoti yakakwana ngozi ndofunga vanhu vacho vanosvika maraundi 12 vari muishu yepaMashita saka uyu neawa takazwa kuti waite nyaya yavo ngozi yanga itiratidza kuti papaine conflict isisi tataenda kuinspection tobva tasvika kuona kuti muinspection imomo mune vari kuti uyo uri kuclaima kuti apa pakati apa ndepangu asi dzimwe area dzese yanga iri nyaya yaSamashita nemukorere wavo ndofunga wakatouya ndiyo yakatisimudza isisu tenda uko vachisa Mashita aiti mwana ari kutengesa mastens wachinetsana nemwana saka ini ndangondibvumidze kuti ndibva ndangozvibatanidza dzomwamwe vanhu vacho wasipo patakaenda interview dzatakaita dzakaenda kubuditsa kuti Samashita nemwana nanatete vari apa zvizhinji zvacho zvakaitika panharaunda pavo wakanga wari pamwe chete nekuti vanhu vaikonfirma kuti takazopawa chakati nharaunda iyeyo Changamire ndinodavira kuti ishe varobuda vanogona kuzonatsa kutsanangura kuti takamboona masubdivision but iyi subdivision yemhando yepamusoro iri muyadi kwaMashita itori subdivision yemutaundi chaichaiyo because it's a small area but yaane almost 13 households dziri kugara ivo vanaSamashita pawatosarirwa napo ivo vari kutoti
musha wavo wakadai soka kuseri kwacho havachatorimiba because havasina pekurima, vaakutengesa pitsend. Hakusina kwekutengesa baba, handizozwa kuti mwana here kana kuti baba here, asi kwaakutengeswa pitsend kunze kweyadhi. Kungoti pamukova paseri pacho pakutengeswa pitsend, zvichitaridza kuti hakusina kwekutengesa. Ndodzoka kunyaya yeawa. Patakaenda paground takasvika takaona zvechiwa pane miavho iripo. Takabvunza nenyaya yekuti gomba racherwa pariri rei, wakataura kuti tatiruchera tirukanyachi zvidhina. Tikaobserva tikaona paine storm drain. Ndochinhu chatakazongokwesenowa hedu kuti iyi storm drain renyu sei ratangira apa pamunoitira conflict riidzika kuyadhi kwani, richidzika kuyadhi kwenyu kwamakavaka, kumusoro kusina storm drain. Zviri kutaridza kunga kuti kumusoro mai musina action dzamaiita. Saka ndomaobservera yatakaita. Asi kune storm drain rine parikutangira pamusoro pedzimba dzavo achidzika uzasi. Pamusoro pestorm drain pane kakaita katriangle kayadhi karipo kare kadiki, asi within the yard ine miavho ndofunga miiri kana kuti mutatu handichatonera hangu ndandakazvirekodha. Saka ndo mamiriro apakaita pawane conflict. Zvekuti takatombosvika tikatomboti kuti hambogoni kutaurirana here kuti mungoitirane maadjustment because vari kutoti akadai vari kuti takadai, zvobva zvatadza kuitika ipapa. Tangoti kana zvaramba it means taakungozviti iwe uchienda woisawo report yekuti Changamire inini ndiruzi ndibve, iwe wakabhadharawo Changamire ndiano chinozoziva kuti unodii panzvimbo pacho. Asi ndiwo maonero ayatakaita. Asi chekubvira kupedzisira Changamire pakada kuti nyangarei, hapasina vanhu vasheya musha wese, hapasina mushaba. Ndakatoadvisa vana Samashita, ndakatovati dai zvaiita Samashita maifanira kubva matongotengesa musha mupe muende kutsvaka kwekugara, bhozi mumasaidhi macho muriwo kwamasabhabha ariwa kwamuyadhi dzaunga wakapa vanhu, and iwo watori pakati misha yese yadhi yese yadi yapera. Ndo mamiriro ayapakaita. Panipona kuda kunzwisisa kuti awa baba wa 2019 vari kunzi vanga vachigara mubhodhi, and then izvozvi zvindopa wakachidzi iwe gara cheanogara wachipapo wayanga vari kugara mubhodhi avo. Ndofunga ndokutanga kweconflict dzacho because pawakaenda ndofunga awa pawakaenda kunopa our land pakabva paita resistance from mhuri iyi. Saka uyo haana kugona kuita madevelopments panzvimbo paakapiwa, asi iye anga aisa maresources kuna Samashita. Saka wakabva waenda koisa bhodhi kunzvimbo inogara Samashita. Kuconflict area kwakabva kwangosara kwakadaro. Saka isisi kuconflict area hakuna chiripo, pangori nefenzi nevanhu vari kunetsana. Uyu kubhodhi kwake uri kuyadhi kwana Samashita. Saka iyi situation iri very complex. Maonero andakaita apa wangu wachitanga chiri maoro alo Vanomunomuisa kuti nepa paine mapoa auzoda kuti pane mapoa newaya inofamba namuchislaida. panyapo tiritambudzika taenda kumaareas. Ndofunga maona imwe yanga yabva yanga yane futi mai yanga kuti inini auda kutora
nyaya yeGPS akuti ndoda kuenda kowaka pane wana ndokwa zvinotangira zvinhu zvacho saka tinozonetseka tauko kune vamwe vanhu vanenge vaita zvinhu panapa ava vasamashita dai wanga waruti pawanoenda kuita tumasubdivision twaoka waenda kutonatsoresa kana po chairo because situation yepanzvimbo pacho muchangoona futi kuti tichazongodzoka futi pano tiine dambudziko revanhu vanenge vari kukwesherana saka titetofila kuti watoita zvawaita musha waparara chibva ivatonyatsauparadza zvekuti vanhu vanosarapo havadini havasari varukanaba vanosara vakaita zvakanaka because takapaona ishe uri munomu tinogona kuti muto azotsinhirawo because takafamba naye tikatarisa musha wacho wese tikaona kuti hapachina chinhu baba mazvida dare chekutanga nditendere nditi nhaka yedu ivhu nditendere nditaure uori hwepamusoro hwandichaita expose ndiri kuti ndisasamwachita ndinanzadza yakashora nemurume uyu nemagadheni sabhuku ndakavaudza mukanza ripoti ndoti shumba wangu nditenderei kuti dare rizoziva chokwadi ndiri kuti pandasamwaita pakadivided nandiri kumhangura ndikapera South Africa handina munhu ndaisazouya kudare kutengesa nzvimbo yakushani pekugara netoilet chaiyo hapana ndakauza sabhuku avo sabhuku anoziva sabhuku ndaonza ripoti wamuchena unondipupurira ndine maodorekoded vakataura kuti pane vanhu vairi vakangozvigarisa iri kuda Andrew muchena ndofana vapamba ndine mapicture andinawo baba azodzamudziripo takafamba munda mangu maisiwa vanhu wasiti sabhuku ati handiwazivi neizvo ndakafamba naye kuti delegation of 7 I'm not discussing. Let me point that point. Ndakafamba pane vanhu vairi sabhuku ndamubvunza ndabva kwanadakanzi pane vanhu vairi vakaiswa chekutanga watisikazi ndo mukondi munogara vamatekenya vamatekenya mukazoti vagare papezvakatika mukoma wacho ndiye akanga atirona baba wangu baba pakazoshaya vamatekenya ndofana kugare mukoma wake mukoma ndobva azoona stende yakutsingwe ndokuti chiisai munin'ina vangu turapa ane period yakachitawo zviri pamutemo tetashaya munhu wese achida kuzva zvepamba naisheni mamwe ndosekuru yedu vane migani kuti nyaya kuenda kukadoma ndati sekuru yemangu ndo ishe ndokwapamai vababa vangu vakasiyawo kuti nhaka yese zvinoitwa neakadzamwe vakaisa migani kuti ava ngavasaite utsotsi hwakadaro vakauzwa kuti apa patakavapa kwedu ndokabhara masendi hanzvadza mudziri pedzi kungava kunyemba mune vanhu vanenge vari vatandokara masiku atazariswa kariswa nasabhuku izwa nazo grace ganja unobhara kwadc haisi means of lands ichipeya nehanzva dzangu idzi nemagarden handina munhu ndakatengesera izvo vanhu ndakati vai kudada havana kuuya musi uya ndane 4-5 times ndibva kuharare zvinorwadza sei vanhu vasingauyi ezvakashora izvo vanga vachitema miti avo wachidzingira avo for all this period wachithreatena kana bandiri kuti ndokuuraya zvisachitaurwapo ndine protinoda ndasika kumweta nevanhu avo hanza dzangu dziripo handina nzvimbo yandakabva handipi nzvimbo ndiyo nhaka yedu hanza dzangu dziripo masvita changamira wangu ndotona nemashoko evanhu dziri hanza dzangu dziri mafacebook handina nzvimbo yandakabva vanhu changamira achoita zvinhu aripotozinanaototaura ndichati changamira ndichiti patakaenda baba nemwana havazwisisani ndofunga ndiyo nyaya yakati baba nemwana havatoonani waitosvika pakutototi toripo mwana aitotowo iwe tobvunza kuti situation iyi yakatangepi mwana background yake yanga iri kuti no inini sekuru achifa akanditaura kuti mwana uyu baba wako akandichaya saka panapa hapana chani chako iwewe muzukuru wangu ndiwe muridzi achange ari kuona papi panapa saka muzukuru ndiye anga kuchito unochishamburudzana nana tete bosi pana tete akadzoka apa teteyo angautongozo inini ndatengesa apapa hawindi ndada zvekuita bosi inino ndakasirwa ndiani ndisekuru because baba wakadini wakachayawo ndikataura nawo umbandona samashita ndikati wana munowana sekuru pamwe pacho zvimwe zvacho chiniti munochitora zviri izi asi muchazoenda kupambambo maane nyaya yakati kurei yakapfuura nyaya ilendi nyaya iri kuramba iri kuenderera nyaya yekuchaiwa kwei baba wakachaya sekuru mwana weuyu auda uchayawo ani auda uchayawo baba ndo situation takatotarisa titoripo titoti musadaroba
waruda kutosvika level rakadaro. Saka situation dziri apapo dziri kuda kuti ngatitarise hedu nyaya yeland, asi paroda kuzotibatsirwei kusaidhirana samashita kuchiwani. Kutaura chokwadi chaicho paroda kubatsirwa, murume uyu nemhuri uda kubatsirwa. Mune mapepa ubachingomira yarungoeremba murume uyu uda kubatsirwa shumba nehanzvadzi dzake. Situation iri ukoko zvakanaka kuti wemasaisa yavari kutora, because zvazvakanakira ndezvoti rimwe gore paine zvaitika vanhu vanongodzoka kureferensi yekuti zvakasombotawo situation yatakaona nemaitire. Even wanateta wakanyarara wakatestifya ndofunga vamwe vati muchataura henyu kana mauda mapedza chino rikatimbopa wanateta wataura iyi situation iyi. Pane padandiwedzera ndio tandawedzera pane patawanya kutanzi patinzwa jecha ndakaripota kuna sitting councillor nyaya kutokacha ndikataura kuti ndachana I was an environment officer kutaza kuti discuss kwa bandu vanoziva pari kuchera wachana nemwana kwete ndakawira nemwana ndine protection order ndinani ndakisa mwana hatongi achikutanga patsika yevanhu ndofunga makauya mukatozwa kana shumba Rufaro hatitongi mwana wemukadzi watasiyana mwana hatitongi ini hanzvadzi yangu ndofunga ndina affidavit akaisa kumasabhuku ndichibva mama ndichienda kubasa kuti inini inokumwachita ndinobva mutero komena nehanzvadzi yangu tisivaridzi vana vasamwachita. So Rufaro haana simba ndikataura kumasittinga nemasabhuku aya naishe muchena kuti mwana atisa machena ndine mapicha ndinawo but nanhazi vanomubata environmental degradation pamba pacho zvapita ndibandazwa kuti vanzi kumwachita kutingisana ndine 456 ndiri kuharare handisi pamba pane gomba ramakatora picha mufananidzo ndaisikumbira mutaridze dare rino kucherwa in line yema inoti kudii ndepana mwana ipana akasunga kudhara nekutema kwemiti kwaitava vakatema migame nemitsatsa vaida akasunga kudhara mwana mapicha takatora ndikava naishe muchena sahori uri kumasabhuku musha wangu wasubdivide masabhuku pana anonzi masikati nditaurire sabhuku aripo akanyarara papamutoda kuti ndisatsanudze akati handimuzivi ndikakana imusikwati ndekupolisi atobinamiri munoona mainga osacha ndiri kuharare then anomwana uzi ganje uri kubudisa macertificates anoti anzi vamwachita ngawashapa land ndiyo nhaka yangu nehanzvadzi dzangu I will never leave a stone unturned kusvika ndauri nhaka yangu turi uchakabiri wangu nedare rino namambo mutazi munodidadisa shumba nhaka yedu shumba vedu oye hazina chakabiri Anyway, according to this evidence, it clearly states to Joshua mwana unzi Rufaro ukuona mferenti akudescribe mwana wake is a rowdy criminal prodigal son. Rufaro Mwashita has parceled out stains illegally and is before these two court-honorable courts. Ari kuti Rufaro hivi bekushora kudare kaviri kese nyaya yanga yapinda nhasi. It was a report ya makatidaidza you saved us makatisa uyu aripotera uyu. Saka issue yacho yaita feed yekuti situation yacho ikoripoka iyi yanga ine inspection but vanhu vese veinspection vangona affected hapatorina banditatoa nezvitiko families hadzitoripo pangori neava vairi nasamashita nehanzvadzi dzake because ava ndo vanga varipota for nyaya iyi inspection report yanga isina kutotaura zivi inofanira kuya nayo. Saka apa ndo pakuexpa ndoti situation ikoripo iwani chatakaona ndicho ndisamashita penyu makatengesa handina panakatengesa makapa handina patakapa tiriwo ndirekodi zveo kana madaroka means tovatamira chakamira mira kana madaroka it's okay ndichapa shumba information because takatora zvanda kutofunga kuti nyaya ingopere wadzipo let's have everyone afanira kugara panapa kutanga
I think zvinotibatsira changamire kukumbira tunoti munhu wese ari kunanga ari panapa yatopera shunganga wauye wese ari panapa ndobva ndakupa information yatairekodha zvese zvatakaita ngawani pamusoro changamiro yakadari ini zita rangu ranzi Chitlin Manjelwa. Ani Chitlin Manjelwa. Chitlin Manjelwa. Ndini mukwasha angachitaurwa nezvange ndiri mukwasha wamai yangu. Zvakaitika ini ndichisvika ndichinzwa nhau yemugana. Ava vari kutadza kunyatsa kutaura nyaya zvaidii. Nhau iri pakati pamatekenya naMaria Chirikuri. Ndo nyaya iri panapa yakaripota. Then mugano uri kutaurwa nezvavo. Ava vane stendi yavo yavakapiwa nababa Samashita, baba veava. Ndo vakapa ava stendi izvozvi vakashayika sofa. Saka vava pastendi vakatosiya vatotaura kuti mwana kureva avo vakatoitwawo cast out sezvavari kuita mwana wavo mukomana. Baba vavo vakatosiya vataura kuti mwana uyu handidi kuona achibata anything paproperty yangu. Iyo property iyo inova stand inana Maria Chirikuri. Ndiyo stand yavakapiwa nababa vavo ava. Saka nhau iyi iri kuita senge iri kumixwa. Vari kuisanganisa kuti itadze kuti kunzwisisika. Saka mbowo yekuti ava vakapiwa stand naSamashita iripo. Zvokuti vanatete ava vakatombosvika pakutobvunzwa vachinzi ava vakapiwa stand inani. Vakati tinobvumirana tose kuti vakapiwa nababa. The issue is not about allocation. The issue is about the boundary. Yes, that's true. Kuti pawakapiwa kubva papi kusvika papi. Pamusoro changu ava vachiallocatwa, ava vachipiwa in fact vachiallocatwa vakatopiwa boundary. Boundary was there. Patinogara tichingomutsidzira nobetserana nasekuru wako mutsidzira boundary ivo vanatete avo baba naamai vachishayika vakauya kwatiri isusu vakati iwewe ndiwo mukwasha uri padhuze mwana watiri kuona, saka tine gadheni redu ruda kusoserwa. Ava vanga vaitoti wakasi out vanga vasingatowirirani nehama dzose. Vanatete ava vobva vauya vachipotera kwandiri ini vachiti mwana uyu akatonzi hatidi kumuona pamba. Saka iwe chiwe utishandirowo utigadzirawo gadheni. Then watigadzira gadheni tokupawo mapose womutsidzira mugano uya tichiripo isusu vanatete panyaya dzemufamily mavo. Avo vakatotipa basa choatatoita ini nemudzimai wangu. Vapedza vobva mapose vachitotevera vachitoti apa. Alright, so we got our changes in that. I'm sorry. Inini pandinoziva baba wakati ndapamuroora maitendo zvekudhara, asi wakati ndini Christina ndafadzwa Mashita. Baba wakati ndapamuroora wangu maitendo kondiya pekundoti aise musoro. Saka akanopfuura muhute, saidi kumusoro kune muhute uripo. Tikati dzikei kuti unonga andori mukonjiri pakati, ndawa pane kundiwa pakati nechindimbo chiri kumusoro nechindimbo chiri kuzasi. Ndo pandaka zvandakataurwa namabasa kashe. Saka Inzvimbo imwe papi. Nzvimbo iyo Pasira mashopa. Mambo changamira kasekuru ndani ya Peter Mtari. Sekuruta ndani pa. Peter tinodo kugarurana nawo Wari kupi? Ndi pakati ino Iyi road irofura pamuchunguri. Inoenda pamuchunguri. Pasara ya. Todzika nayo Todzika pasara. Tokusira pana mamuka.
Hatizosviki Pana before magura. mamuka. Pana magura. Pamagura ticha. Iyo basi kuda. Pane kanodzika. Pamusoro chano. Yes. Anoona tikabva patsvarai. Eh. Tikudzika kuenda kuDareport. Eh. Ari patinosvika pane tunenge tumatakshop tuiri. Kamaru. Yes, Karungu. Tikangoti pfuurei fambe mbijana. The first right turn iripo. Ndo inodzika kuenda paNarutare. Vatori pamatakshop paya. Pamatakshop tuiri. Atenofu kanodayo. Ndo kanoenda pamashini. Pamberi yacho ndo inonotena kuenda panogara. Saka isemplesi. Tikangobva ipapo paya takutoenda pana paheadmaster wekutanga. Aba ndokuziya mzalo. Muntu chazoshandira. Inyika yangadoiziya. Aba muntu nsekati. Ndosaka ndoko ili nyabo ndokuziya. Uyu. Ndiketi ndimi mashitanza. Christine mashita. I-classmate yambanza. Saka ndozwa ndutwa. Saka ndotwa kuti ndoiziya area yese. Kubva pamahere apo. Poyata panyamwanza. Toya pamagura. Tokwira patsvarai. Tobva taita kudzika kuya kuno paJoffrey apo. Panotandira todzika pamagura apo. Ndinokuziya kwese. Ndosaka kuti ndaonitsangona ndosaka kupicture kuti pamukuyesa kutaura ndepapi ndopaziwa. Saka ndiri kuona magamu ndaaziya pandaona papicture atondipapa pandapaziya kuti kana nditori road ndiri kudai ndikudzika neroad kudai ndikautaisa kuti pakatonga paudai ndopane magamu andopanobudikira dzimba idzi 2. Saka ndinopaziva. Saka musange yunga mutu anabuda kwamudi nyepera. Amudi nyeperi ba. Mazgereza vaita. Ndakagara mwamuchera ndoziva. Saka kusambonoita zvokutambo ndonyepera ba. St. George ndoiziva. Saka taura icho kwachaicho. Ini chandikuda my one is about boundary ichi yamai yavo neboundary ichi remukomana. Saka kana mauya kudari dzika kakawanda munhu ane nyaya yake ndiye anofanira kutaura chii nyaya yake wamwe vanhu vafanira kumutaura nyaya yake especially iye aripo because its like manje zvakuti vangaimisa mashitaka mauya kunodefenda uyu against avo of which is wrong because in this case the complainant ndiani akaripota nyaya ndiani ndeuyu ndiye anofanira kutaura nyaya yake musamachita mangachita because samachita you come in as a witness. You are just a witness. Kuti kana takuda reference yekuti ichi munochiziva ere chamuchiziva imotora chinochiziva chamuchiziva wesi pamwe pacho ka mamustoripo mamurwarara saka wanoziva chaivo chaivo kuti sabhuku nguva yakaitika zvinhu sabhuku wacho anga aripo angamua saka kana yadaro ndopanoita sei ndopanotanga kuti nyaya yacho iti shatembicha saka isu tichita kudi takurelaya nemaneighbors nechii kuti chokwadi chiite sei chibude pachena but ini chandoda manje andikakomana kutaura kuti wangodawo pachi report yavo because when they go out vanotorekoda zvamune muchitaura vanenge vanotorekoda then ini ndozoti go through marecordings iwavo kuti ndono chokwadi chai chaizvo ndechii saka imi muri kuti mugano wataurwa nemutsvari avo hatiti ndiwo here mugano wamukutaura kana kuti wakasiyana one more pamusoro ichangamiri chiri kundinetsa panyaya iyi ndechekuti amai avo muroora musha wari kusamonwa chiri kundinetsa ndechekuti uyu akatengeserwa ari kuti akatengeserwa ari kuziva kuti zita nditawanda rainojimutendama wari kutoziva kuti pamusha hapana ana baba we asi wari kusamona mari achiri kure in the sense yekuti wari kuziva kuti mari achiri kure anenge ari ega saka waiwaisa pakona pressure asi inini mutendamambo ndakazvimirira ini ndini baba waipapa baba wangu aripo ndini mukomana mukuru
Vakaitwa zvese baba baba izvozvo vari kuHarare, asi nyaya dzese dzavanoziziva zva. Saka pakaitwa migano pakapiwa munda, munda wakapiwa mai here wapiwa baba? zvakaitika pamusoro echangamiri, zvakaitika gore ratakapiwa pamunda apa. Ini ndii ndakange ndiripo namai, baba wasipo wakabatikana nebasa. Baba ndikavafonera ndikati, baba sinzi kwava kune madisputes mufamily medu, sekuru baba weavo waita sei, wati uya ndikupepe kuita sei pekugara, ndichitotaura navo pafoni. Vakati hatitsoke iwe zvauri kwepo, ndiwe mukomana mukuru utoriko, fambisa nyaya dzacho, kana ndichinge ndazouya ndozoita sei, ndozotangira ipapo. And for sure baba wakazouya wakatoenda wakaona sekuru wachiri wapenyu. Chiri kundinetsa ndechekuti from 2011 2012 2013 2014 2015 pakazoshaya sekuru hapana chaitaurika panhau dzemugano dzese. Kana tisukanganisa ka takateerera tazwa kuti mai avo vaishupana nababa, sekuru vautaura ndokunzwira tsitsi mai avo kwakupekugara andizvo. Saka izvozvisema kuti baba vaikati egwa pekugara pakapiwa amai avo vachishupana nani nababa andizvi. Pamusoro izwai baba, ngatisadzoke kumashure kwesu kuti chii chakazoitika. I'm not worried about what happened. I'm worried about boundary. Kuti boundary chiri kunetsa izvozvi issue yechi yeboundary, kuti munotangira papi pamakapiwa, makapiwa kubva papi kusvika papi. Ichokwadi uyu achizopiwawo achipiwa akapiwa kubva papi kusvika papi, ende uyu akapiwa nani? Iwewe wakapiwa nani? Iwewe wakapiwa nani? Ndakaenda pamudaba ndakaenda nemadziteterana maruva airi nemupurisa wasabhuku nemuzukuru wavo 35. Wakapiwa nani? Ngandimborewo pamashii. Muri handichiro baba, ndiri kudaedze usamachita upi irini 2011 2019 sekuru watoshaika, vanga watoshaika, ndopa vakazopana. Asi payadhi apa panga pari pasekuru, panga pasiri pehapa. ndozvakutaura mina izvi chokwadi chinobuda kana ndikada kutaura chokwadi chobuda ndakutaura ipo kutanga chaipo kuti kana munhu akapiwa, handiti before iwewe, chekutanga usati wapiwa iwewe wazouya kechitu kuestablisha boundary remunhu wasvika aripo. Was this done? Ndova nenyaya zvakaitwa here izvozvo kuti boundary remunhu anga aripo rakaestablishwa here? Because kana risina kuestablishwa ndopane nyaya ipapo. Because onaka munhu azoya kopa wechitu handiyo akapa wekutanga, so it means haakwanisi kuziva boundary rekutanga. Akazi kutaura kuti boundary rekutanga raisvika apa ndiani? Ndoziva because mese mamusi bobe handi makomba toda kuti akanga ari kuziva kuti boundary riri apa ndiani, because pakapiwa mamusipo mupi akanga apa boundary wakanga apa. Dzikisai maoko pamusoro ichangamiri. Inini pakaitika nyaya dzindanga nditoripo nasekuru. Aiwa, iwe hauna problem because ndimi muri kunzi pamuri kutaura handipo. Tiri kuda akanga aripo ari kutaura kuti pamuri kuti ndipo handipo, ndiye watikuda. Hatiri kuda imimba because imimi fyase uyu anga ari kwero Wanga wasipo. dzikisei muku basi. Asi mwana anga ndikanga makomba. Ndiri kuda munhu akanga aripo. Uyu ndiani? Ndiye ngombe. Akazi hombe unogarepi? Ndogara kwachitakatira. Wachakatira? Baba wakamudakidza kuti ndakupa minda. Baba wakati Ndakamudaidza kubva kwachitakatira kuti ndakuda minda. kuti ndakugurira minda. Baba wakataura nditi taigara nababa nemusikana wekushaikirwa. Mai zvese zvazviripo.
kupiwa kwakaita avo vana maini muroora stendi avo vana vadiki diki wesaka wakapiwa stendi yetu inda over 60 something wakapiwa stendi kuzi wabatsirike nevanhu vanga vachinesana nanamwe navo pamusha ubva wapiwa zvakanaka saka chaakuzonesa ndechekuti masuro mwese kana pakazoshaika tete wedu steda tete maishikoti takatombouya pamuchena sekuri razemba wachi inini ndaingoramba chizintuye sekuri maunga chifonana tichisvika pamba uyo akati harani veti parawe saka zvadaro taiva chigadzisana tichionesana saka awa wakazoita advantage yekuti since pamba waberekerwa washaika ina handigari uyu uri kugara kwaari kugara imba waka wakaturumudza ikobva aenda baba namashaika wachiziva kuti mwawakasiya mwana ava kwachiita simba rekuona kuti mukororo wava wakukura kwakuchiti pawakatiwa ndima yedu nababa kwakuchiita advantage yekudini yawakawedzera kwaititenda munozviona wakaextenda nemameters mangani hatingazizvo mameters inseni hangu musina kuenda kuchikora wakazovanoguma ngedreni izwai mbwera ndati kana muchikwanisa kutaura chirungu chekuti this one was not there was far away mozotadza kuerenga 1 meter 2 meter 3 meter zvematita zvinosiyana munhu unowaka neunosona zvinosiyana uri nhano chaizvo saka wakauya weni ndofunga nhano wakatongotora wakatotora wakanzi wanofanira kuguma ngedreni saka iwa kuti advantage kuti mwana racho mwana wakura panga pasikari mwakazvakange drain racho rikutaura riri kure zvakadii awakosa drain here kana kuti ndo pane dreni rinoti wane misha yavo tingangoti kanitutarisa uko musha wavo uri zvakaita kudhoo ukoko dreni riri panotangira varume apa imwe yadhi yobva yabva apa yobva yauya kusvika samwe apa yakaita chiaki so ava wanga waine after dreni kubva apapa yadhi inodzika kuenda kuroti ukoko ndokune yadhi yavanotangira saka wachitanga kunetsana kubva apa kuuya kupi kuuya asi mbakaona mapuwa efenzi anga ari pane mapuwa amwe ekare kare aripo pane miavho yati yakugara here but yaakura miavho yakasimwa ndiani then pane kondwarichi asi andapindwa ati miavho yakasimwa ndiani ndima akasimwa gare pasi akasimwa mavho ndiani wamuzi wakangosvika iripo kana wakasvika iripo awo ndo wakasimwa awa wasi kuenda pane miavo wakanzi wagumeni vakasingarimwa wakazoona kuti izwaitandikubvunza ndikubvunza kuti tete miavho iri kunze kwawakazi wagumire here miavho yavo iri kwavo haina kupiwa miavho hatina kojamba miavho yavo kwawakanzi wagumire miavho yavo ngeyavo pasango wakachitanga kuta yakaenda nasekuru razemba miavho iri papa miavho iri kumusoro kwekondwarichi iri kudispute lands disputed iri muaki macho imumo muri disputed kuti kana miavho iri muland iri disputed yacho iyi ndiyo mavha yacho yakurona iyi mamboiona ichase wapeivaona tasai muiona ine mavhu pamuka It's not about raising your head, it's about getting the facts right. Pakaiswa pawaichera pakakumbira pawaichera kugadzira zvitina pakakumbira nechekunwe pane heji yakamakwa nemihute vakatokumbira vachere mochera muchera mukati hanga dzenyu dzatoro zvakanaka kuti wanzi pakati apa ndindandiripasandapanapa nyaya yamatodi yazotaurwaka uyu ndindakamhangara nyaya dzina vanhu 8 vanga wapinda pamba makweto zvodakapa vanhu ndipo pakazoya vana shumba vakati vamwaitaima pane yatondeka noti tatoiona pana achasara aine pakuru neudai neuda kwa miavho yangu yaisa kunze pesa vanga kusvika
papa tete avanotumwa nesimba nasabhuku razimba vasati vafa Yes. vanotumwa ndinoda kuti jeki kuti endai munoisa miganu maite ndinotiza vanotumwa vakaisa miganu kumusoro kwemavho kuti toisiya miganu kwatoisa mihavho yaweka kwakusitori kwavosi muganu wakaisa heji nanasi iripo nemihute to mark the boundary saka ndinadipo panana zinanditoti panaka ndini ndakapedza nyaya kudare ino ndokuabused mari ito ndakatora notase 400 ndikatopa ndobva kwarani mwazoti nyaya dzemachita ndimbodini zvavani vazoropinza vanhu ndipo sabhuku naishow vakazoti pana wasinoiswa zvikaziyana sabhuku akaisa vafenzi njera ndo vazisa December patoita contest vanatoisa mugana ndinobvira kuti usamhanye mashina ndiri kuona pane pora tora rakaiswa rakaenda kusva fenzi pamusoro ifenzi raona saka rakaora sei right tanga tini yanga iri paddock yedu sandikuda ndiri pakuya itoza paddock ndane ipaddock yangu kwese kuzokutodzika kwese kandoda kana kuzatutaona nziteka kusasikuda nekuti watora unonzi anozadza teki akapiwa nababa manzwa here yaive paddock yangu kusika kudzasi kubva usendokatsene kusika kurwizi uku ndokabva mbuya mwachita from sendokatsinokusika but my question yes mapozi ndiakati ndiababa maavhu aya neavhu kuti isvike paeji inotora how many years avanazipati vari kunokaisa kunze kwekwe ngati inotora muavhu kuti usvike pekuti waakubereka unotora makore mangani changamananoziva kuti ufenzi wazoisa andisazvipindura muavhu andingaziva unotora iri which type yemuavhu ndati uruti depending kana kuti depending kuti what do you mean ndikuti inini muavhu an ordinary muavhu wedu wechiwanhu kuti uzosvike pekubereka unotora how many years shamwari magrafted ariko mazuva ano ndiye anotora 3 to 5 years akabhadhwa yedu yechibhoyi haiti 5 to 6 years because magrafted akabhadhwa ndiye anotora 3 to 5 years iri kutozi iri kurumidza kubara yacho iri kupiwa mazuva ano ndiyo inoita 3 to 5 years isusu yedu muavhu yedu yechibhoyi isusu yedu yatinongoita kukanda unoita mari kunoita makore mangani kuti uzosvike pekuti wakudini wakuhiwa maavhu changamirikukumbira kuti nenyaya yetransparency sabhuku asati anofakuta ndatakanyira afidavitiri kuti pamusha pedu igandidi akadai tikaseura zimba uyu akaramizira pakuhara ndarwadziwa nemari dzakawanda isusu akaramizira akatuka sabhuku razimbawo tikazofona polisi uyu akasungwa atuka kuti ashora sabhuku atinayo aukagoni shora sabhuku ndonyeba vanhu vese varipo this man eni pangatoranzwa hapana chaanoziva changa achitaura he cannot testify zvinhu asingazivi even mwananga ari mudiki uyu ndaimisa kumusana uyu zvatanati sabhuku aiziva migano kana tika kusvika baba achi vana tete is why guys isusu when you look at these things tikutarisa tune mafacts anotipa answer iri nani kana kuti iri correct and ndinokuti watiwe muavhu it's about 5 to 6 years sekutora kwakuyo ndikakuti bvisa 5-6 years kubva kuna 2025 bvisa 5 years unosara nemakore unosara pakore between 2020 and 2019 saka you are saying kuti muavhu yakadyika ku 2020 2021 ndizvotaura iwe wanga wapuka wozokai 2019 simukashoma ndati pandotsanangura anoda kutotsanangure baba isisimbo mezi baba kuzavambo isimbo metsi hadzibone hazvidi explanation because muti kana wakadyara wakakura ini ndangokubvunza simbo thing chiuda calculation iya ndati iwe wati iwe 5 years or so handiti kuti ndikati chibvisa 5 years kubva pana 2025 unosana uri pachi pa2020 handizvo iwe 2020 wanga wapo ndizvo meaning kuti miavhu yakadyarwa wachi wapo handizvo uchiona ndizvo ka ndizvo here
ndizvo here bambo hausatsanangure basi kupinda pane exchange iripo yekuti inini ndiri kuya ndiri pasecond phase. For first phase ndeyamukoma wangu. aiwa yai so complicated iwo uti mukoma wako right uri kuya pasecond phase pasame piece of land same piece of land saka iwe which means iwe hauna chaunotoziva anoziva ndi mukoma wako anoziva ari kupi because iwe second phase hauna chaunoziva mukoma wako ari kupi anoziva inini namukoma wangu. aizwa chama sati mapenzi bayo wazizwa sati mapenzi bayo wakuchita vanhu vasikafundi vanhu tutsva kuda kuti kupe nguva tutaurire zvinhu chokwadi but hausi kuda iwe wakutofunga kuti kakupa nguva kuta kuti uri kukwanisa kutitsotsa. Ndakubvunza a simple question because you could not answer the question wakuti mukoma wangu ndiye angari face face because you failed to answer the question ndakubvunza wati iwe ndakubvunza a simple question bambo kuti muti uyu usvike pauri kwati 5 years and ndikakubvunza kuti subtract 5 years from 25 ukati nosari 20 that means kuti chii muti uyu pawakazodyarwa iwe wakanga wapo because iwe wakagara mu 2017 2019 and what does that mean? It means kuti pakadyarwa muti wakatoona munhu akadyara chii muti ukuzwa umba wako urikuzwa mesi urikuona kwandi kuedza kuenda uri kuzvitsika here nyaya dzandizvako kuti 2020 andika iwe wakonga wapo kare. So what it means sekufunga kwako nekuona kwako kuti iwe miti yakazodyarwa wachi wavo ndosati akubvunza kuti kana wanga wapo akadyara miti iyi ndiani uri musecond phase second phase achatotora nezvamukoma wako because 2020 ndiwo wanga wapo. There's no need of us looking for a brother. Haumuzivi wakazongona miti yakura kana umbona idiridza hauna because miti ikaitodidzwa hauna. In the first place wanga umboripo here ndati wanga umboripo here ndosaka ndati babu ndokubvunza a simple question. How did you expect kuti umuone wanga usipo wanga usipo ke bambo wanga muripo here bambo saka maenda kuzviona sei musipo saka ari kukuudzai kuti ndo zvakaitira ndiani because mukoma wako ivi nyamotorana nyaya yemukoma wako kuti mukoma wangu ndiye akagara first phase ndindi second phase mukoma wako akaya first phase but he never developed the area haana chakaita because hapana pekugara hapana chii hapana chakawakwa but there is no development from phase 1 into phase 2 ndizvoka there is no development phase 1 and phase 2 andizika iwe watoya muphase 2 andika instead yekuti uwake panzvimbo pako ipapo kuti unoisa bhodhi papasamashita aiwa ka it's not the whole area yakayorwisa hauzorwisa the whole area mira hauzorwisa the whole area urwisa the whole area 32 meters by chi 32 meters by chi ndipo saka wabva wafunga kuti zviri better. What's the purpose yekuenda kuwaka bhodhi rako pasamashita pasiri pako? Ine information iyi pandogara inini pakebhini rataura ndosaka ndifunga shumba wambodozama kuda kuidzisira kumashure kebhini randogara inini ndiri another person ane piece of land yakatsvaga kumunda uri kwamashita inoti kuti nderangu inini then rangu land ndiuda inini ndo ine mugano nana mari ava handina kana ruvu navo kana kuti raji navo oti ndingarwirana vanhu vane nyaya yangu ndo vanhu ivava samashita pamataura nenyaya yakabhini but uyu arikugara mukabhini rani ndati uyu arikugara arambirwa uku ndakazosika police station ndopandakaisaaoda ndikuti uyu ati ndoda kugara panzvimbo akadzipurwa maposi ndofana nerekodi iri papolice penalonga kabhini ndepangu ndopane munhu akaiswa asingazikana sabhuku nazvo papatora kushumba dadzi wakaiswa atomuziva nozi masikadzi
akati vana vanomuzika zika natodza kuti ende asi mubhuku sabhuku asi mubhuku rachanamiri mukodimeni iwewe akakupa authority yokugara mukabini siri rako ndiani? Ndakataura namasikati munzi wekebini. Masikati anoziyana here nevakuru because awa kutaura kuti masikati is in a legal settler. Ndozvauri kutaura awa vakuru vari vezvimbo vari kuti masikati is in a legal settler. Then how could he allow you to enter kugara mukabini rene a illegal settler? You also become an illegal so chana ndipindure ndibasire mwana inyaya yemwana wangu yawandaisira protection order kuti atazviri kunze kwandadzaruzana after ndakasira sabhuku tizwaisa mashita. I think this issue is deeper than what I thought. Therefore, it's just an issue between 1, 2. But we don't know it's even bigger because this issue is this issue is because Maskati is also coming here. And why Maskata Chayapano? Maskata Chayapana because even Mutu Maskata was not Mona and I'm to Musi because Paka locator, Anti Makamwa locator, Akawa locator, illegal. What does it mean? It means I'm not to Mona Papa. Saka Maskata Garu Papa say he is also coming here. Maskati dayagari munhu ndikubira mutemanyika chama tofara muri kuteredo maskati nevatozambidza ndabvunza masabhuku nacheruchena ndakavatora ndikabva kuharare ndarwadziwa ndikati changamire ndizwire munowaziva munhu kana apinda mubhuku unopinda kuna sabhuku zvatinoziva kana paanobva kuhondo unopinzawo kuna ishe munzvimbo mungagarwa here nemunhu asingazivana nasabhuku pakaba itora vashumba ndizoti dede nemu kuti vamwe achita kutengesa nzvimbo handiwazivi maitezanaaamashita harisi basa rasabhuku kutsvaga vanhu kuti vapinde mubhuku ibasa remunhu munyowani apinda munzvimbo kuti apinde chii mubhuku and it is also the responsibility yemunhu auya nemunhu kuti anointroduce munhu kuna sabhuku munhu aine mapepa ake akakwana kuti ambozikana kuti ambobvepi. Saka imimi manje andingamona problem yamuinayo ndeyekuti muri kuburisa hondo yenyu nevana venyu yemamashita kumhuri koikanda kuvanhu vanhu havanei nehondo dzenyu nababa wenyu imimi haane vanhu havanei nehondo dzenyu nemwana wenyu vanhu havanei nazvo imimi put your house in order. Mauya kwandiri musina kukwana chakamire musiya ndakazvida nongwa ndakaisa 17 ndakabhadhara 7 vanhu 7 ndiri kutika musiya ndakaziputika pedzi akatiza panapa the motors operating is not good at all vanhu vakatiza pana ndau yapanda bhatira mari kupinda mudari kazi vanhu vanokwana kwete ava takanzi takarezwa ava mamotikari vakationa timari kuyaimese tikabva tatukumbira uri hande musi wa4 uyaimese ndakabva kuhareni kuswera zuva takanziyaniswa asi vanhu vacho vanakuya. Are you saying it's my duty to look for your son? Vanhu vese ka wasiri kuya panapa tatisha mwana vanhu vasiri kuya panapa ari kuti vasauye ndiani munhu hakuti kushora vanhu ava influence hatiti influence yemupari wechii wemhosva mupari wemhosva ndiani mwana wako saka mwana wako ndiyo akuinfluenza vanhu vakuti musaende kupi kudare mukaenda kudare ndapinzwa pai saka izodza kuti chi is your responsibility mwana wako ngauye pano iwe is now your responsibility kuunza mwana wako papi pano newanhu wake wakapa chii nzvimbo then nyaya yodi kana iwe uri kutadza kuti mwana wako auye chiti chaurira kuti watadza isu toshandisa minzi dzatoda mwana wako tomutonga pana paine chenu mumaoko kana wati watadza saka iwewe chidzokai panapa musei chingati fesatati
Then ndiani? Ha? Yachi? 11 in English. Saturday. Sakati samswa 18 kulisi. Dino days 18. Next Saturday. 18. Right. Saka ngatite sei ngadzoke pana muswa 18. Ndalo changamiro wangu. Basa nanda kupera na zijaji nanda sijaji kile na sana sikora mali kuti changamiro kutoka kuti baranda sikora mali. Izwe bambo kana. Izwe bambo. Kana mchemba ukoti bambo.